Unogona natsoimba here baba imi? Kuimba yangu Chipo kuimba yangu handina asi kunyora music ya short muzama. Dzokorodza zvamataura. Kuimba chacho ndikati ane kugone but kupuwa music kuti ndite ngoimba apo neapo nokunoposa. Saka amuna Chipo. Chipo ndinacho chokunyora. Saka kuisira. Ndosofa ndotova kuboza neTsoka. Matobva kuboza neTsoka. Shem. Saka ndotova kuti atwali chauri nditengesa cha ndina saka ndoti yekutoti mutengesedza amuna. anitori nasaka ndinetsa. Alright, aiwa sadza. Hello guys, makadi muri yeZimbabwe, ndinogamuchirai nemufaro pachannel yedu yeKunashe Studios. Nhasi ndauya nemumwe mudhara uyo ane nguva achindibvunza baba kuku ndokuwana kupiko Kunashe ndokuwana kupi mudhara ndinogona kuimba asi handina mari. Taurisai mudhara. Munozama? Alright. Inini ndinonzi baba kuku, munonzani? Mukadaidzisa ndokuti tibatsirane. Edmo Mulambo. Cook Beats Productions. Ndinokutenda ibaba nebasa guru ramakaita rekuti isusu vanhu unaiti uone upenyu. Ndinokutenda ibaba nebasa guru ramakaita rekuti isusu vanhu unaiti uonewo nyika. Makafika pasi rose, makafika denga rose, makafika makomo, saka ndinokutenda iMwari. Yes. Mwari wangu mune rudo, Mwari wangu mune tsitsi, Mwari wangu mune ngoni, saka ndinokutenda iMwari. Mwari wangu mune tsitsi, Mwari wangu mune rudo, Mwari wangu makagona, saka ndinokutenda ibaba. Mwari wangu. Mati Chipo hapana. Chipo chiripo chokungoti chitoti inini chiripo chishoma. Chipo shoma. Because inini mwari zvakanditira Mwari kwanditoti kutaura kuti netse but pakuimba kudai ndikakama but kutaura ndikakama but zvino ndakangoto ndakatola sudai Mwari anongonipa music yongoto music ashonoza kuti ndibva kupa. Saka ndakafunda kuti Mwari paindama nempenyu wangu kutaura kuti netse. Kutaura munokakama. Ayo kukakama hakuna basa. Moses chaiye aikakama asi akatungamirira vana veIsraeri kuenda kuKenani kubva kuIjipita. Saka munogona kutungamirirawo mhuri yenyu kutoenda. Asi katide munhu ane Chipo zvokukakama zvina basa. Musei manditi Chipo hamuna? Chipo ndinacho because music yandakunyora zvisoka. Munogona kunyora asi kuimba ndokamusikana tsogona. Kuimba angu noimba but Isramu anchizoti anochitandawo seIsramu kuti Isramu rakanaka ere rakaipa but ini kuimba noimba. Kuimba munoimba. Kuchii chaita kuti murambe muchinga? Maane mazuva mangani muchingonditi ndida natse kutaura chamuda kuti ndikuitire munoti ndane time ndishauri nemugwaba kubuzi music yangu ndikuimba ndikuba kuti anhu ndakaridziwa kuti atero arongona muchapadza arongoti saka chakamisa chinyi but nokutora chipito kuti ina namari kuti ine mberi so far so ndine bhuku ratizare nemusic yati one day but kuti ndikuti handina. Alright. Apa munokwanisa kubvisa maheadphone tinatsonzwanana because moita muchindinzwa maunatsondizwa. Ndonzwa. Alright. Saka music munayo but panyaya yemari apa ndinetsa. Ndoye rutonetsa zvokuti hapatorina kana pekutangira. Ndosofa ndotova kuboza neTsoka. Matobva kuboza neTsoka. Saka ndotonetsa kuti atwali chauri nditengesa cha handina saka ndoti yekutoti mutengesedza amuna. anitori nasaka ndotonetsa. Alright, aiwa sadza. Maiku kumozotipawo dhora resadza tivatengere sadza. Yesadza hatikushayire. Motenda Mwari adidi. Alright, tomboti mazo takuwanisai mukana wekushanda nemi. Munonatsozoita serious. Handita serious. Because panapa ndinoona vanhu vanenge vachiti tibatsire but havazoite serious. Hamuzondipandukiri futi. Handipandukiri. Ndoita serious chacha. Because inini basa bangu ndikushanda ine mari ndopuwa inika. I'm sure that ane 200 chacha atosvika saka zvino zvokuti ndikangoona munhu anonditirawo kana kuti kama ndikashoma kuti kasokubhatira musikuzi. So mari school fees chacha anditorina. Hamutorina mari school fees. Samudo nditokupai futi school fees. Aiwa school fees. Aiwa musaramba zvamuzoidai. School fees yangu iyo yangu ndakutora ndakupinda wangu ndipo but nyaya ndikuda kushuvira mumpecho ngekuti
mukangonibatsira kana kuti mukangondipinzawo pane vamwewo vaimbi ndokufambawo nawo chiro pakanenge chikutambiswa kana chikudiniwa. Alright, aiwa sure. Aiwa ndinovimba kuti tichawana nguva yatinobatsirana. Munoshanda basa rei? Handisida kuti mutaure kwamunoshanda. Munoshanda basa rei? Security. Muri security. Alright, muri mahobo. Saka ikoko munozozvikwanisa here kuti muri kuda zvekugadha kunokundokuti extra ndoshanda manhe. Ushanda manhe. Saka izvozvo zvamutori nahope. Iso ndiripo off. Alright. Nita 4 days basa 3 days off. Saka nokwayo munokwanisa unasozoshoisha. Mavideo ndo ndinotasa kuti kudai songo zangu dzikaposa kuti dzakandaipo dzakabuda mavideo pozi. Imwe message ndinga itodaika. Pa message pa mavideo daika zvinhu zvinofadza vanhu. But pale dzimwe message inozondi message inobatsira pa mavideo. Alright. Because pani mwasonga Ndauya so yongoti bana dafi kutorambusa. Pani matatu anosangana wakati one day. Vana dzimba vamwe zvifanga zvuuraya amishira pa mudzimba machidi but zvino zvongoti ndingawana mati. Alright. Kati ngona mati una mari. Mari anotisiya. Alright. Aiwa. Ndinovimba muri yeZimbabwe. Obviously ndikakanda pa page vanhu vanototi ndikubatsira. Kana mabasa achiwanikwa ndokuzabagaruchira. Kuti zvino ndibatsira kuti pasokutsikisa mizi chida. Ore kuproducer amukoni. Producer. Producer. Kuproducer kugadzira mhanzi amugoni. Hauzogoni. Alright, muri yeZimbabwe ndinaye Edmo Mulambo handiti. Alright, mabva kuboss neTsoka. Alright, tinovimba kuti after gore tinenge takukwanisa kuwanawo dhora rekukwira chikombi.